Mangwanani akanaka vana vaMwari, ndini wenyu Pastor Aaron Rusukira, tiri paRadio Zimbabwe paDivine Service yedu. Soro yenyaya wedu nhasi unoti shingaira kuuya chando chisati chasvika. Tichaverenga kutsamba yaTimotheo chipiri chapter 4 verse 21. Inoti iyo shingaira kuuya chando chisati chasvika. Shingaira kuuya chando chisati chasvika. Ari kunyora tsamba iyi ndi Pauro achinyorera mwana wake mukutenda Timothy. Pauro anga asungirwa vhangeri ari kunzvimbo yeRome. Timothy ari paEfeso paanga asiyiwa naPauro achibata basa reevhangeri ari ipapo. Pauro anonzwisisa kuti mazuva ake ava mashoma panyika. Pavhesi ya 6 2 Timothy chapter 4, Pauro anotopupura kuti nokuti ini ndatodururwa, nguva yokuenda kwangu yasvika. Verse 7 ndopaya paanoti ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo rwangu, ndachengeta kutenda. Ari mukati metirongo akunzwisisa kuti mazuva ake aakupera. Anorangarira mwana wake mukutenda waanoda Timothy kuti auye amushanyire mutirongo, asi ari kumukurudzira kuti auye chando chisati chasvika. Nemhaka yePauro achitaura nyaya yechando, mufambiro wakare vaishandisa nyanza mukufamba, vachifamba nezvikepe. Nguva yechando pasingafambiki, zvisingaiti kuti zvikepe zvifambe pamvura yakamandana. Saka Pauro achiudza Timothy anoti, mwanangu, usanonoka, toita zvokushingaira chaizvo, usatangirwa nechando. Shingaira kuuya chando chisati chasvika. Mutsamba yaTimotheo, Pauro anonyora zvakawanda pamazuva ake aakuda kuzorora, zvinobata ukama hwake navanhu. Anotaura pamusoro paDhimasi kuti wakandisiya ada nyika yazvino akaenda Tesaronika. Unobata zvevana Kreste wakaenda Garatia, naTito wakaenda Dhamatia. Vamwe vakamusiya nemhaka yebasa reevhangeri, vamwe vakamusiyawo saana Dhimasi nemhaka yekurasika. Unotaura pamusoro pana Tikiko waakatuma Efeso. Unotorayira Timoti achiti uyevo namako. Unotsanangura pamusoro pezvaakaitiwa naAlexandria mupfuri wendarama kuti wakamuitira zvakaipa. Mutsamba imwe iyoyo unotsanangura zvakaitirwa navari paEzhia vakamufuratira, vana Figero naHemogeni. Zvinotidzidzisei upenyu, ukama, kurarama kwatinako, ukama navanhu. Muukama hwaPauro naTimoti hwakasimba hukadarika ushamwari, hukasvika paukama hwababa nomwana. Ukatarisa tsamba yaTimoti wokutanga chapter 1 verse 2, Pauro unoti, kuna Timoteo mwana wangu chaiye pakutenda, nyasha nengoni norugare zvinobva kuna Mwari Baba naKristu Jesu Ishe wedu ngazvive newe. Unotaurazve zvakare zvakafanana paTimoteo chipiri chapter 1 verse 2, unoti, kuna Timoteo mwana wangu unodikamwa, nyasha nengoni norugare zvinobva kuna Mwari Baba naKristu Jesu Ishe wedu ngazvive newe. Zvinopupura ukama hwakasimba hwaPauro naTimoti. Ndosaka achiti, mwanangu,
kurumidza kuuya chando chisati chasvika. Pamangwanani anhasi ndiri kuda kuti udzose ndangariro dzako kuvanhu vanokukoshera mukati muupenyu, vanhu vaune ukama navo hwakasimba, vanhu vanokuda, vanhu vaunoda. Zviriko zvavanofanira kuitirwa newe, asi inzwa inzwi raPauro mavari richitaura newe kuti kana pane zvaunofanira kuvaitira, vaitire chando chisati chasvika. Handisi kutaura chando chesizeni, nokuti iko zvino tinogona kufamba chero muchando. Ndiri kutaura chando cherufu. Muchishona tinoswedera pedo nepfungwa iyi patinoti takangowana chava chando, kubvira munhu hapasisina washaika. Sezvatataura musoro nyaya wedu unoti shingaira kuuya chando chisati chasvika. Kana chando chisati chasvika, shingaira kushanyira hama yako yaunoda. Kumbira ofu kubasa, uishanyire muonane, muve nenguva yakanaka. Chando chisati chasvika. Chii chinoita kuti kana chando chasvika, nguva yawaisishaira hama yako kundoiona, waakuiwana yokundomuviga. Shingaira kusvika chando chisati chasvika. Mari inganetsa, ndosaka Pauro achiti shingaira hazvizi nyore, panotoda kushingaira. Tengere petro iro raunowana rokuzadza mota yako. Kana hama ichinge yafa, dai wakamuwaniravo zvishoma kuti umushanyire achiri mupenyu. Shingaira kuuya chando chisati chasvika. Tinoona vanhu vachimanya-manya pamariro, kutenga magumbeza angafukidzwa mufi, asi paairarama aivata akafuka mupama segudo. Hazvichabetseri kumutengera magumbezi afa. Shingaira kuuya negumbezi chando chisati chasvika. Tinorarama paukama, tinodanana tiri vapenyu. Mai kumusha havana firiji, bati vakanzi vafa sanhasi, kunomanywa kundovaisa kufiriji yemochari, ivo vanga vasina firiji yokuchengeteravo mvura, kuti vamwe mvura inotonhorera pachirimo. Itira mai vako, itira baba vako, itira mubereki wako zvakanaka. Chando chisati chasvika. Chinotanga kurarama, tevere kufa. Sei wakagadzirira mubereki polisi yokumuviga iye asina medical aid? Tinokurudzira kuti shingaira kuita zvakanaka. Chando chisati chasvika. Pamariro ndinowanzoona vakuwasha vachiita makomiti okutengera tezvara coffin, dhara wakararama asina wardrobe, achiisa nhumbi pamutariko. Vakuwasha vasvunurira chando charova, vanga vasingachengeti baba chisati chasvika. Shingairai kuzviita chando chisati chasvika. Varoora vachitsvaira paguva, vachiita reverse, chando charova. Mai vari vapenyu hapana waitsvaira parova zvegwamai. Shingaira kuzviita chando chisati chasvika. Tinoona pamaprofile pictures pakaiswa makofini. Kofini yomubereki, kofini yasekuru, kofini yambuya. Tisina kumboona picture yambuya kana mubereki achiri mupenyu achifara. Shingaira kuita zvakanaka chando chisati chasvika.
Rest in peace haibetseri usina kundibatsira muupenyu to live in peace. Ita zvakanaka chando chisati chasvika. Tinongozowa makuisa vabereki kana hama muzviziviso zvorufu vasina kumbopinzwawo mukwaziso vari vapenyu. Shingaira kubuya chando chisati chasvika. Vanhu vanenge vakuita makomiti kugadzira mapurogiramu okuti ndiani uchaita speech iyo, ndiani uchaita iyo. Ava makwikwi kutaura pamusoro powafa, asi panga pasina makwikwi okutaura newafa achiri mupenyu. Hapana waimufonera, hapana waimushanyira kuzoita nyaya naye, asi potatamurwa maspeech marefu achitaurwa pamusoro pewafa. Shingaira kubuya chando chisati chasvika. Ava makwikwi vamwe vachikisa kofini nevakanga vasina kumbomupa hagi ari mupenyu. Shingaira kubuya chando chisati chasvika. Penyu hukama, unotozoona kuti iya munhu wanga ane hama uyu afa, munhu wanga ana vazukuru afa uyu, munhu wanga ana vakuwasha afa uyu, munhu wanga ana vakarabwa afa uyu, munhu wanga ana namainina afa uyu, munhu wanga ana navatete afa uyu. Asi paairarama panga pasina waimushanyira. Waigara murima ringazungurwa murusero, achishaya dhora rokutenga parafini kumusha. Asi mota dzinouya munhu afa, ukadhirena petro namadhiziri unovhura filling station paruzevha. Shingaira kubuya chando chisati chasvika. Pamusha pehama yako hapana toilet. Hama yafa pokwekweredzwa mamobile toilet paruzevha anobatsira vachemi. Itira hama yako zvakanaka chando chisati chasvika. Vazukuru vanenge vachimanya vachiinda mumba mune kofini nerutanda kundopima saizi yekofini kuti vamanye nayo kuvacheri, vandoona kuti gomba rinopindirana here nekofini. Mudhara wakafa asina patapata, pasina wakambopima gumbo nechitanda kuti andomutsvagiravo shangu kuHarare. Shingaira kubuya chando chisati chasvika. Nevaya vakadzi vane simba riri pamuromo sepinjisi, vaituka murume kumuminamisa, kumubvanyangura namashoko. Chando charova, vanenge vofenda pakuchema, vazvininipisa vari mugumbezi vagara nomunun'una wavo. Dai vakazvininipisa murume ari mupenyu, pamwe BP haraizakwira rikatsemura tsinga. Kurumidza kuita zvakanaka chando chisati chasvika. Tinoshamiswa navarume vaisirwa vakadzi vakupurudzira vachipukuta girazi rekofini nehandkerchief yavanopukutisa misodzi. Zvinyoronyoro serudo. Dai zvakaitwa chando chisati chasvika. Job chapter 14 inoti pavhesi 1, munhu wakazvarwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nokutambudzika. Chando chinogona kutitangira mazuva edu panyika mashoma. Itira hama yako zvakanaka, newe zviitire zvakanaka, nokuti rufu haruzi kure nesu. Vakuti muteereri uchibva kuteerera mharidzo ino, nyora pasi hama dzako dzawakakanganwa,
Nyora pasi vadikanwi vako, uvaitire zvakanaka. Zvino toda kushingaira, kuzvipa murayiro nenguva yokuva navo, kuvafonera, kutaura navo, kuvaitira zvakanaka musimba raunaro, chando chisati chasvika. Tiputse matende eshungu nokudhirisa midhuri inotiparadzanisa, nokuvhuna migoti inokonzonga hasha, chando chisati chasvika. Paridzi chapter 2 verse 24 inoti hakune chinhu chinopfuura ichi, kuti munhu adye anwe afadze mweya wake nezvakanaka pakati pokubata kwake. Ndakavona kuti naizvozvi zvinobva kuruoko rwaMwari. Farai nehama, vane mombe ngadzifewo pamifaro yedu. Dzisangova mombe dzestatistics. Livha munhu anoionera pamariro kana papati yaneighbor. Ng'ombe ngadzife, mbudzi ngadzife, huku ngadzife, vanhu vafare pamazuva avo, chando chisati chasvika. Zvose izvi muparidzi unoti hazvibvi kuna Satani bodo, zvinobva paruoko rwaMwari. NdiMwari worufaro, ndiMwari worugare, ndiMwari wokuyanana. Zvose zviitwe izvi, chando chisati chasvika. Pauro anoti Timoti, kurumidza kusvika, tive negood time, chando chisati chasvika. Tsvaga mari ushanyire hama yako. Kana uchigona kuzovata pamariro ayo mazuva 2, chinokutadzisa chii kundovata usiku humwe muchitaura nyaya? Ndo zvinoda Mwari, ndo kugara zvakanaka kunoda evhangeri yaKristu. Ani nani unovenga hama yake? Ngaishayira nguva hama yako uchiwanira Mwari nguva, haubati evhangeri yaKristu zvakanaka. Wanira hama yako nguva, chando chisati chasvika. Paridzi chapter 9 verse 8 inoti nguvo dzako dzigare dzakachena, nomusoro wako urege kushayiwa mafuta. Zvese izvi zvinoitwa munguva yekurarama kwedu. Misoro igadzirwe, inogerwa igerwe, munhu apfekewo nguvo dzakanaka, hama dzitengerwe zvipfeko zvakanaka, kwete kuzotenga sutu kuti munhu apfekedzwe afa, namafuta okuzodza chitunha. Munhu okamiwa zvakanaka ava mubhokisi. Ngazviitirwe hama, tizviitire isu, chando chisati chasvika. Zvinondifadza pana Pauro achitaura naTimoti. Pauro anoziva Mwari, Timoti anoziva Mwari. Gadziriro huru yatingaita inokunda zvose zvatanzwa, yokugadzirira chando chisati chasvika, tigone kuzotaura saPauro kuti ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo rwangu, ndachengeta kutenda. Chando chingatirova, asi kana takagamuchira Kristu, kana takagamuchira Jesu somuponesi wedu, hatina chatinotya, nemhaka yekuti seri kweguva kuno rumuko rwavatsvene. Chando chisati chasvika, muteereri, gamuchira Jesu ave muponesi wako. Namata Mwari, ndiye oga ane simba rinogona kutidzosera upenyu seri kwechando kana chinge charova. Mwari ngaatiropafadze, atiitire zvakanaka
amutse moyo yedu kuti imunamate. Tiswedere pedo na Mwari. Let's deal with Christ, the caretaker of our lives, before the undertaker deals with us. Pana Mwari anotidana, pana Mwari anotiregerera, pana Mwari anotiponesa, pana Mwari anotirwira. Mwari ngaatiitire zvakanaka, hatigoni kumisa chando. Nhasi taitira hama zvakanaka chando chisati chamuwira. Mangwana tisuwo tichaitirwa zvakanaka chisati chatirova. Patipa zvose chando chichawira tose. Asi chisati chatiwira, ngative nechokwadi chokuti tagadzirisa nyaya dzedu naJesu. Vachada mharidzo iyi munokwanisa kuiwana via WhatsApp panhamba dzinoti 0735 690 240. Ndinodzokorera zvakare 0735 690 240. Minamato nemubvunzo tsvakai nhengo ye-Seventh Day Adventist ari pedo nemi. Tatenda. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Ndinodzokorora zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Ndinodzokorora zvakare 0772 721 653. Kana ndadai ndichazodai, kana ukasadai uchadii. Variko vakadai vasina kumbodai, vamwe vakangodai vasati vambodai. Chero ukadai zvinogona kusadai, unogona kudai zvodai, kwete kuti wadai, asi kuti zvangodai nokuti zvangoda. Zviroto, zvirongo, zviroto. Nikadai, Zvirongo, nodai, zviroto, nozodai, zvirongo, nokudai, zviroto, zoshamisa, handizodai, zvirongo, kusvika zvadai, zviroto, nokudai, zvirongo, kuti zvishamisa, zvirongo, nodai, zviroto, nozodai, zvirongo, nokudai, zviroto, zoshamisa, handizodai, zvirongo, kusvika zvadai, zviroto, nokudai, zvirongo. kuti zvishamisa. Sei uchimirira kuti zvidai ugozodai? Dai waigona kukonzeresa kuti zvitange zvadai, nokuti haugoni kuti udai zvisati zvadai. Tomboti zvadaro iwe wodai, asi zvotadza kudai sezvawaida kuti zviite kana wadai. Wodii? Zvirongwa, zviroto, zvirongwa, Nikadai, zviroto, nodai, zvirongwa, nozodai, zviroto, nokudai, zvirongwa. zoshamisa. Kana ndadai zvikadai, ndombodai, ndozobatanidza izvi zvadai nezvakadai zvodai. Ko zviya zvatodai zvinenge zvakamirira here zviya zvisati zvadai? Kana ukawana zviya zvambodai zvisisina kudai, apa izvi zvatodai. Wodii? Zvirongo, zviroto, zvirongo, zviroto, zviroto, zvirongo. Ko kana zvikakurumidzisa kudai, iwe waiti zvichati nonoke kuti izvi zvitange zvadai. Zvazvadai izvi zvisati zvadai zvodini? Zvirongwa zvomirirana here? Zvirongwa pazvinomirirana, iwe woti regai ndimbodai, wotowana zvatodai paya pawati regai ndimbodai. Zvirongwa, zviroto, zvirongwa, zviroto, Nikadai, zvirongwa, nodai, zviroto, nozodai, zvirongwa, nokudai, zviroto, zoshamisa, handizodai, zvirongwa, kusvika zvadai,
kuti zvikadai zvirongwa ndodai zviroto ndozodai zvirongwa ndokudai zviroto zoshamisa handizodai zvirongwa kusvika zvadai zviroto ndokudai zvirongwa kuti zvishamisa vachadai vagodai zvigodai ini ndigozodai ivo vagozodai nokuti ndinenge ndati ko kana vakasadai vagodai ivo unozodi sezvo zvaunoda kuzoita zvakazendama pakutanga kwavo vadai ivo vaunoti vachadai vagodai vakamirira kuti zvavo zvimbodai nokudai vagozodai ko kana zvavo zvikasadai nokudai vanozodai nokudai zvino iwe uchazodai nokudai here dai wachingodai chero zvisati zvadai asi pamwe hazvizodai nokuti iwe wangodai zvisati zvadai iwe chingodai zvisinei nokuti zvichazodai usaita nokuti zvadai pamwe hazvizombodai ngazvidai nokuti wadai ko kana zvikasadai iwe watodai zvatodaro ndiwo ungazvidii zvirongwa zvirongwa ndikadai zvirongwa ndodai zvirongwa ndozodai ndokudai zoshamisa handizodai kusvika zvadai ndokudai kuti zvishamisa zvorongonyoka asi waiti kuronga zvopengesa asi waiti kupengesana zvovava asi waiti kurunga kumwe kuronga kurongonyora kumwewo kurongonyora kuronga toziviswa nani kuti awa marongero kurongonyora uku kurongonyora kutoronga kumwe kuputsa kuvaka kumwe kuvaka kuputsa kumwe kuenda kudzoka kumwe kudzoka kuenda kumwe kungwara kupusa kumwe kupusa kungwara zvirongwa zviroto zvirongwa yangu vadai ndakadai kuda zvaidai ndakadai nokudai ndosaka zvakadai vanovona voti dai asina kudai zvaidai kamwe wakaresa kudai asati adai kunyeperana nokupomerana nokuti hakuna unoziva zviri seri kwadai kunze kwaJehovha kwatiri tose dai hokeso yemisodzi chidzutiriso chedende reshungu nokuti hapana unoziva kuti dai isina kudai zvaizodii Mwari ndiye woga onzeri isingakonzereswi haana zvirongwa zvinokoneswa nezvirongwa unoti kunamata kwedu kupenga kuziva kuti pane murongi usingarongonyorerwi ndiye muvhuri usingavharirwi muvhari usingavhurirwi unoona zviri seri kwadai kuronga wega pasina Mwari kuumba ketani nevhu zvirongwa zviroto zvirongwa zvinoda Mwari vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240 ndinodzokorora zvakare 0735 690 240 kufona 0772 721 653 ndinodzokorora zvakare 0772 721 653